yako kune fridge, uvura fridge. Ona mune mabiscuits, ona mune macheese, ona mune drink, ona mune apple kana orange. Ukati mere kwet. Kungarumanirize. Ukati mama, kuna orange, kuna apple. Asita kupeta kana kumedza. Ona poloni. Ukati nduna poloni. Achingotenderera, ngotenderera ngehelicopter kunge chikopu. Kapete izvozvo. Unokona kana kama cabinet. Kuvura cabinet. Kuna mune mabiscuits, mune macrisps. Kwasiya pasi zvakakanazvo. Kubva katanga kudya mabiscuits nemacrisps yayo. Apa mai vachingokaleziwe. Kungokachikura mchiziyerere. Kutira bada. Kugara. Apa ingachikoti. Anonitsa. Mubva mugonera. But Nati, when we go home, I'll put in a note corner. Stop it. About what? I put this. Unakona kutanga kumanya. Teta ngoti susu. Maya wanda achione kakani. Nisara Jesu maya wa I pray. Achikotindirira vanhu nokoti vana. Kana chikakumba kwa vanhu. Ndavagare zvina order se parliament. Ndatenda.